Luke chapter 16 from verse 1 to verse number 8. And he said also unto his disciples, there was a certain rich man which had a steward, and the same was accused unto him that he had wasted his goods. And he called him and he said unto him, how is it that I hear this of thee? Give an account of thy stewardship, for thou mayest be no longer a steward. Then the steward said within himself, what shall I do? For my Lord taketh away from me the stewardship. I cannot dig. To beg, I am ashamed. I am resolved what to do, that when I am put out of the stewardship, they may receive me into their houses. So he called every one of his Lord's debtors unto him, and said unto the first, how much owest thou unto my Lord? And he said, 100 measures of oil. And he said unto him, take thy bill and sit down quickly and write 50. Then said he to another, and how much owest thou? And he said, 100 measures of wheat. And he said unto him, take thy bill and write 80. And the Lord commended the unjust steward, because he had done wisely. For the children of this world are in their generation wiser than the children of light. Discover more scripture E. That realize that Mwari, in most cases, unoiga future yedu munzimbo. And the best thing you can do in life is to find that place. Kuziva kuti tekupi Mwari kwakandi daidzira kuti ndinge ndiri pazuva ranhasi, pa-hour ino, per-minute ino. Because you are going to realize kuti Mwari havagone kuisa munhu panyika vomushort changer kana kulimita supply iye munhu ari obedient. Every time Mwari vakacreata munhu, he makes sure kuti anoprovide a place, a suitable place for you. And most of the things that gona kuzopedza 2-3 years tichinamatira kukumbira Mwari nekutsanyira tichiti Mwari tipeiwo, anenge akatipa kare, but zvakasvikira to a different place nekwatinenge tichiswera. Saka inozoramba maprayers edu anoramba ari masurprises kuna Mwari, because inyaya dzaakaita kare. Inini zvangu ndisiri Mwari, ndiri munhu sezvandirizvo. There's a scripture iri muBible inotaura pamusoro pevabereki vedu panyama kunzi vana venyu kana vakakukumbirai hove hamuvabatire nyoka, nditi vakakumbira chingwa hamuvape matombo. Yobva yati zvino imimi vana baba vasina kururama kana muchigona kupa vana venyu zvakanaka, what more your Father in heaven. Jiuno kuti hazvitenderwe zvachose kuti mwana wandakabereka anoita fees yokukumbira. Chinhu chinofanira kungozivikanwa. Mwana haachapota achiuya kuzoteketera mutupo nokudii kuti fees ibude. Pamakandibereka maizviziva kuti nyika ine zvikoro, ende vana ndokwavanoendeswa. Saka kana mwedzi wangopera kana temu yangopera, ndinongoda haikumbirwei. Ende tinofunga kuti zvinhu kana zvichindirwadza sei nemubereki kuti mwana unouya kuzokumbira. Just imagine kuti Mwari unonzwa sei kuti every need yatinayo tinotanga tamubhega kuti Mwari atipe. Isu tiri isu vasina kururama tichizvigona kuzviita, but Mwari akarurama. Saka pane nyaya dzoda kuti munzwisise kuti zvinhu zvizhinji zvatiri kukumbira kuti zvibve kuna Mwari, even ukazozvireceiva nhasi, most of those things hazvina kubva kuna Mwari direct, zvakabva kuna Mwari kare. But Mwari unenge wotozvibvisa kumwe kwazviri zvochikufambira iwe ndava uzive kwokuswera.
chese chauri kuda chakabva kare mumaoko aJehovha. Kandidzokorodze mashoko ewayo. Takambotaura rimwe service muno ndikati greatest miracle is salvation. Handiti ndo munana unoti kana munhu akaitirwa munana iwoyo ngaafamba achiudza vanhu kana mupepa ngaubude. Ndo minana yeminana mukuru wacho panopfuura kumutswa kwa akafa kana vane mapere mbudzi akanzi apera. Salvation yomunhu kunzi munhu wagamuchira Mwari, he is born again. That's the greatest miracle so far. Mene kana kuenda umwe uchazouya. And that's the best God can do for a person. Zvimwe zvese zviri pasi. And that miracle, remember in Bible, there was a rich man akakumbira kuti ndokumbirawo kuti mutume kana ngiro zichazi dziende dzinoparidzira vazukuru vangu kuti varegedze kuya nekunoku. Shoko ndokubva rauya rinoti hakuna achabva kuno achienda kunoparidzira vakasara, nekuti chero kukaenda vakafa kunoparidza kuvapenyu vazukuru vako havatendi. Ikoko kunana Mozisi variko, vazukuru vako ngavateerere vana Mozisi. Zvinhu zviri kukumbirwa nemupfumi izvi kudenga, denga riri kuratidza kuti hatisisina isu kunoku. Kana greatest miracle denga richiti hatina zvinana Mozisi panyika, wati mo dzimba, wati mo motikari, wati mo marriage. Chinokoshera munhu chinonzi salvation denga rati hatisisina zvine vanhu panyika. Saka chiri kunetserwa Mwari papa chi life yako chayakuda iko zvino. You have to find a place and you have to find a person. Elijah anonyasoudzwa naMwari kunzi nzara inzara, nyota inyota, but there is a place for you. Enda parukova Keriti uchanwa mvura, and I have commanded the ravens to feed you there. Kuzodokerwa Elijah asina kudya nyama yake, but nzvimbo Mwari wakamudza, ende gunguo Mwari akarituma. Nhamo yomunhu kuswera paasina kunzi naMwari swera. Zuva rega rega there is a continuous supply iri kuitwa naMwari to your life yausina kutsanyira, yausina kukumbira. But zvinhu izvozvo zviri kusvikira kune imwe nzvimbo kwausiri. Munana watinogona kuita yako zvinezvi kugona kubatanidza munhu nenzvimbo yake. Do you remember mukomana wemubhaibheri anoti achibvunzwa naJesu, do you want to be made whole? Anoti, I've got no man to push me into the waters. Handina munhu unondipushira mumvura. Nhamo yake yanga iri kuti number 1, Mwari wanga agadzira a place yaiporera vanhu. Iye ndokubva asvika pedyo nenzvimbo yacho, kwete munzvimbo, ndokusvika pedyo zvekupota achitoona munana uchiitikira pane vamwe iye aripo. Jesu ndokuuya ndokuti unoda kupora here, zvikanzi handina munhu. Murume waiandastenda kuti kana Mwari wakupa nzvimbo akakupa nomunhu wapedza newe. Nzvimbo yega isina munhu hauna kwaunoenda, ende munhu wega pasina nzvimbo hauna futi kwaunodini, kwaunoenda. And for your own information, because murume uyu wanga ari paposition chaiyo, Jesu wakashanda naye zvikatofamba ipapa. Chinhu chinokosha muupenyu ndochandada kubata pavhesi iyi. Vhesi ya 16 inotanga ichi, chapter 16 verse ya 1 inotanga ichi, there was a certain rich man who had a steward, a treasurer. Haana kumbonzi was a king, wanga akangozvipfumirawo zvake, ndokubva aita munhu waipota achimaneja mabhuku ake emari. Ndokubva kwauya ripoti muofisi yake inonzi, unoziva here kuti a steward wako haasi kubata mari zvakanaka. Haana kuzvidiscover ega achiona mari dzichidonha nemafigures achidonha negrafu ichidonha. No, kutoudzwa namakuhwa kunzi mari yako iri kubiwa yasingazvizive. Ilevel inosvikwa kuti vachiba unotoudzwa namakuhwa kunzi vari kudi, vari kuba. Tibatsirane ipapa.
inyaya yakauya namakuhwa kunzi pfuma yako haisi kubatwa zvakanaka, haana kunozvionera pakuti life yake yakudona. Now ndokudeedza muchengeti wemari zvikanzi nyaya dzandiri kunzwa idzi ndizvo here kunzi zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, give me a report. No, but give an account of your stewardship. First thing in the morning ndoda a detailed statement patable pangu muoffice, ndoda kuona kuti mari dzangu dziri kufamba sei. Zvandiri kunzwa ndizvo here. Muridzi wemari achibvunza a steward kuti nditsanangurire kuti mari yangu iri kufamba sei, zvinonzi muchengeti wemari akati mumwoyo make, zvino ndichaita sei? This man here is looking for an answer. Abvunzwa answer yacho manje, anotanga kutaura mumwoyo manje musina mupfuma anogona kupinda imomo, akutanga kuita nyaya dzake mumwoyo. Dzinotanga pakunge abvunzwa kunzi nditsanangurire kufamba kwemari dzangu. Handiti yauye kuti mara hizi yakanzi nditsanangurire yangu mari iri kufamba sei, yako handina basa nayo, yangu yakapinda muruoko rwako uri kuibata sei? Kana usina kundipa ripoti inondifadza basa radini rapera. Zvinonzi ndopa akati mumwoyo make, zvino ndichaita sei? Nekuti kubhega kupinda mustreet nakabata plate nichikumbira ndinonyara, uye kudhiga makomba handigoni. Panotangira turn around yelife yomunhu kutanga kudiscover yourself. Even if he was unjust kupfuma yamuridzi, but he was just to himself. Wakatanga kuzviresearcha, kutanga kuziva zvinhu zvaasingagonewo. Unokuwara, ziva zvausingagonewo. Wapedza kuziva zvausingagoni, zivawo zvaunogona. How do you discover your gift? Find something that you can do uchinyasodzwa ropa rako richifamba usinga struggle nacho. There is something mu life yomunhu mumwe nemumwe chaanogona kuita asingagomere. Ndinonzwika? Problem yatina ndeyekuti takambunyikidza generation yese pazvinhu zvatakafundisana kunzi ndo chaizvo chaizvo. Ndosaka ndakazofara ngone chimwe chikoro chatakamboenda ndikanoona chokuti even mwana afoira zvimwe zvese izvi vanosvika pavanokudedza kuti tiri kuona kuti mwana wenyu uyu anogona tennis, mwana wenyu uyu cricket anogona, mwana wenyu uyu motanga kutengeswa zvinhu zvecricket. Because hakuna dofo, tiri kumanikidzana, tiri kufosana chete. Ini zvangu ndinomboanalyze, ndava ndiri munhu anoongorora. Rimwe zuva so mamwe makore ndapiwa prescription, ndakaitarisa so ndikati zvichidatadza kunyora rega ndiende nayo, zvikanzi ndosvika ndokuigadzika, kungoigadzika so mufamasi kungogadzika pachimodai so, haana kumbomira akutenda kusheofa kutonotsvaka. Ndokuramba ndakatarisa ndikati averenga chii papa? Zvinhu zvatairoverwa kuchikoro ndokunyora hero. Amana nyika haizi fe. Unoziva ngatibatsirane panapa. Kwacho zvacho zvaifoirisa munhu zvinonzi ndokusagona. Ndi professional wanyora. Omana ngatiregedze kudarana omana. Iye anoziva zvaanyora, iwe muridzi webepa racho hauzvigone, but ari kokupedzisirawo anoziva iko kutarangidza ikoko anogona kuverenga kuziva kuti. Saka mubvunzo wangu uri kuti saka chinonzi chikoro panyika chii? Achafundisa madhokotera akunyora ndiani? Zvava mumabasa kudaro. Hanga tichibatsirana yakati akadyirwa nguva kadikana, nditika toda kuziva kuti saka chatairoverwa chii? Zvikasave izvozvi zvatiri kuitirwa. Hakuna munhu ari panapa ane zita rinonzi dofo. No. Munhu wese usambofa wakanyeperwa kumanikidza bedzi area isiri yako.
iko zvino achabvunza Drogba maresults ake kana eform 4 kana echindiani. Munhu mumwe nemumwe mune chakaiswa naMwari mauri. Hondo iri pakuchidiscover gore raunochibata, kwete gore izvo ndinhasi, zuva raunochibata ukachiti dzviso, ndopa uchaonoti mweya wose uda kuzvisungirira, wanga usiti wauziva zvawakairenga panyika, haumbozodi futi kubva panyika pana. I'm telling you, mwana wenyu science geography atadza but ane chipo chiri maari. Mobva mato shifta attention, mobva kune zvimwe izvo motanga kusapota mwana wenyu paarea iyoyo. Fungai kuti nyika ino maseterwo yakaita. There's a place in Hollywood yekuti you can do anything, chikangove extraordinary, you get paid. Ukangopinda nemwana anogona kuchema, vanongorekodha masounds eva vanoda pamamuvha avo. Anything you can do, anything. Chinongori outstanding, unobva pa wakabata 100,000 yako, 200,000 yako, just a sound. Saka chii chiri mandiri? Mukomana tadza basa romumwe, but wakagona kuzvidzidza kuti mandiri makazara kunyara, handigone kukumbira mari dzavanhu. Basa rikanzi rapera, chichatevera pakuenda kunokumbira vanhu, zvino ndakazara nenyadzi, handizozvigoni. Kudhiga chaiko chaiko zvokusora ndichidhiga ina handizvigoni futi. Saka ndaziva zvandichaita. Ari kutaura ega uku muridzi wemari akamirira mhinduro. Ndaziva zvandichaita kuti kana ndadzingwa basa ndigamuchirwe mudzimba dzevamwe, ndirare musango. Ndo paanoenda kuvarume vakakwereteswa na bosi wake, zvikanzi iwe une chikwereti chemari, zvikanzi 100, zvikanzi gara pasi, quickly write down 50, zvikanzi kwewewe, zvikanzi ndine 100 futi zvimasaga zvewiti, zvikanzi masaga ewiti, okay 100, okay ndo right, gara pasi nyora 60, okay iwe une chii, zvikanzi ndine 50 zvandakakwereta, zvikanzi gara pasi nyora 20, iwe une chii, zvikanzi ndine 10, zvikanzi gara pasi nyora 5, right. Vakomana, chiunzaiwo nokukurumbidzai, ndagadzirisawo nyaya dzenyu. Instead of paying 100, bring only 50, but chikurumbidzaiwo vakomana. Vakomana bva chipatapata ndava zvadi zvanaka, ndokuno anouya ne50, anouya ne60, anouya ne10, anouya ne5. Uku muridzi wemari akamirira kuti ripoti iuye, ari kuwana steward ari busy kuunganidza zvinhu. Zvikanzi iwe ndakakumirira kofi, zvikanzi ndinouya ndipewo just 2 hours, I'm busy today. Zvese ndezvenyu zvamuri kuona zvikuya panapa izvo. Funga kuti zvaiti zvichikwereteswa naiye muridzi wazvo anga asina mazita evanhu ivavo. Na kupera kwenyaya, muridzi wemari ndokubva adiscover kuti no pana pane nyaya yaitwa, ndatambwa. Ndo paanopa statement yokuti a steward uyu wakachenjera, asina basa nezvaitika, but anosvika paanozoti this gentleman is very wise. Ndokubva apa statement inozorwadza yakuti vana verima vakachenjera kupfuura vana vechiedza. Okay, ndoita sei kuti kana ndadzingwa basa ndiregedze kurara musango? Chiteerera, uchaziva zvinhu izvi kana ukaniteerera zvakanaka, kuti kana Mwari vachikupa basa, Mwari havasi kuti basa rikupe salary. The best thing you can get pabasa raunoshanda haizi mari. Vanhu
office yaari kuoperata ari wakashandisa office iyoyo akashandisa zvipo zvemuridzi akashandisa company yomuridzi kucreate marelationships ake. Imbonitera zvakanaka ipapo. Unoziva here kuti hakuna kumwe kunhu Mwari kwaaigona kukuisa kwawaigona kumhoresana nemamillionaires nemathousandaires nemabillionaires kunze kwekuti Mwari unokupa basa ine benki wogadzikwa Mwari paanoziva kuti vane mari vanoswera vachiuya ipapo. Iwe chako bedzi uchingonzi gona kuita ene extra mile yekugona wokusekerera vanhu unoswera wakafuta zvimatama pabasa revaridzi. Inini ndikuita problem ndava pane prophetic places nzvimbo dzakatakura madestinies evanhu. Aumbofa wakarigona bhengi kuita rako rinonzi rako bhengi, but Mwari wati chienda unogara mubhengi romuridzi kuti one day. Ine ndine munhu wandinoziva akatozoguma aroorwa nadhokta vakasangana kupi pakunge arwara chipota achiuya achirapa chidzoka chipota achiuya achirapa kusvika relationship yadevelopa. Unotozoziva kuti chakandirwarisa ndiJehovha kuti ndiroorwe nadhokotera, but hauzvibate dhei iroro. It's a strategic position. Mwari saka next time ukarwara ziva kuti pane zviri beyond kurwara kwandaita. Mene nandirudzika zvakanaka. Kune nzvimbo. Do you know kuti pakaitika a disaster yakashoka America yema Twin Towers here? The only reason why you didn't die was that today because you were not there. Do you know the why usina kufa mu accident iye yakaitika? Because you were not in that bus. Unoziva kuti ndege yakadonha ikauraya vanhu vese sewo usina kufa wanga usema mundege iyoyo. Kureva kuti kana wakarasikirwa netsaona, reason yekurasikirwa kwako netsaona yekuti yakakunzvenga iri reason yekuti yakaitika usipo. Kureva kuti kune mikana futi ndikazokupidigura nyaya ndikakuudza kuti unoziva here kuti se usina mari kune nzvimbo futi yazvakaitikira iwe usiku. Ndikuzwika kusavepo kana kuchikupotsesa tsaona kusavepo futi kunogona kukupotsesa the blessing of God. Pane zvinhu zvinoitika zvokupotsa aidha zvakanaka kana zvakaipa nekuti haupo. Nekona kufarira bedzi kwetsaona ziva kuti futi kune nzvimbo yekuti dai zvakaitika po zvakaitika uripo nhasi ungadai uchishamisa. Iko zvino business hombe ramadhimoni harizi rekuti Mwari asaperforma mamiracles but kupesanisa munhu nemunana wake. Mari yako kuchivhu iwewe uri kukadoma, mari yako maharare iwe uri kwaMutare. Mwari Satani anongomeka sure bedzi kuti munhu netwunhu twake havaswere vese. Zvese zvauri kukumbira Mwari zvakawira panyika kudhara. Ndikubatika zvakanaka. Wakashandisa basa rake kugadzira ukama nevanhu vokunze kuti kana ndadzingwa panapa andirare musango. Zvikanzi nomuridzi wekambani uyu mufana akangwara vanhu vechechi havazvigone izvo. Ndikuzwika here? Kune nzvimbo dziri strategic dzakatakura destiny dzekuti kana ukatsika so unofanira kuziva kuti kunoku kwakaprofitwa. Ndinga ndikuziva zvakanaka.
Now ukaitarisa nyaya ndakambotombo ikanda zvangu ndichingokupai kuti at least muone. Now mushumiri akamira panapa achitsanangura zvandiri kuita izvi. Ndakakudza idea rere kuti ndikatsanangura kuti munhu ane cancer yapera, ane cancer yanosumuka achidi achizvitesta kucheka kuti ichirimo here. Right. Handitika anga asina cancer asumuke ipapo akamirira pake perent kuti anzwe kuti mwedzi zvawapera ndotangira papi. Unomboziva here kuti even vanhu vari panapa right now vasina mari dzerendi vari kuti Mwari ngaandimiririre, Mwari ndimiririrewo, Mwari nyaya iyi ngaigadzire. Izvozvizvo kusangoziva bedzi kuoparita kwaMwari. Problem ndeyekuti kana uchibhadhara $100 kuna kubhadhara $100 erendi, unofunga kuti $100 inoya kupera kwemwedzi ndoyerendi. Ndo problem. Iwo mwedzi uchitanga Mwari unokupa 300 wopukuta. Handitika wopera mwedzi uku kumarecords aJehovha kuri kuzikanwa kunzi yerendi yakadii zvayo kwakatumirwa yemwedzi mitatu. Problem yako ndekuti you are not in line with the dealings of God. I understand kuti kana chinhu chikaitika chiri kundipusha kusvika rini. Ndinodzeka zvakanaka. Okay. Mwari haana chikwereti nomunhu. Even achizviziva kuti wakashayirwa fees anotozongokupa a ministry in a teacher kusina fees. Unyasoona kuti chero vasina kukubhadharira vakasevha mari ungadai vakangofoira futi. Ndinenge ndiri kunzwika panapa. Okay, all right. Pawakagadzikwa, gadzira ukama, sekerera vanouya, vamhorese, taura navo nyaya. Ndakaona mumwe munhu achibuda pane imwe kampani hombe inozivikanwa kugadzira motokari. Musi waakangobuda bedzi, mota dzakatanga kushomeka dzinouya kuzogadzirwa nekuti vaingouya vasati vaziya kuti akabuda. Do you know kuti kampani pachezvayo inogona kudzimirwa, inofunga kuti ndoiri kuzviita. Haitoziva kuti kune munhu waakuvimbwa naye kupfuura zita rekampani. Zvekuti munhu anoti yangu mota ibatwe nemumwe munhu kana nhinge asipo, mondifonera kana adzoka. Kudzinga munhu iyeye basa madzinga nemota yanga ichazogadzirwa ipapa. Ndironzeka zvakanaka. Pane makambani zimuteerere zvakanaka. Akona ngonakirwa, I can fire you. Kune vanhu vanoti vari mune yako kampani vanodevelopa ma-relationships. Ndava pane kukavhirana. Pane time yekuti ari kushanda anovimba nekampani, poita time yekuti kampani oyo inovimba naari kushanda. Ukasvika pai pamadeposits pekuti mubhengi, chero ukaona paine munhu waunoona kuti vakomana akarova mashedzi kudai so kana musoro wakaita sei, waunonyatsoona kuti panapa mari yangu panapa ndashiona ipa. But nokuda kwezita rakamukavha unoiverenga so chimupa so. Tinyatsoona kuti fesi iyi haina kumira zvakanaka. But kwaaenda kunoitira basa kunopa kuti uvimbe naye. Kubatika musheshe. Hamuzi mukampani yake ikampani yemumwe ndokuti ndakuda kunovaka ukama nevamwe kuti vagondipawo pokugara achishandisa office. Pese pawakaiswa naJehovha, chawakatumirwa naMwari ipapo kuti unotora hizi mari, buda nevamwe vanhu ipapo. Ndinonzeka zvakanaka here. Aya. Ndakaona muchinda mumwe so akasvika pa majandore muno akatozotora mukomana iye. Kungosvika so nesaga
aenda pachigayo munhu womukuru ane tunhu twake but akangonzi hupfu wapera kuti awane kutuma ashaya ndokubva aisirwa hupfu mubhuti remota ndokuenda achingopaka motikari akamhanyirwa namugayisi kusvika paipai bosi mawe achivhurirwa bhuti achidi saka mbaratakurwa parapa zvikanzi naro kunogayisa nechizvikanzi bosi munonzwa mune noise mirai zvenyapa ndididididi zvese ndobva zvoita mbaratakurwa mbaranosiyiwa motikari nechi mari yaakapiwa zvikanzi handigone kuita zvemari chete panapa but loyalty yandaona pauri une rimwe basa reraungade risirire but ona kakwara kuzvitira kambani yemumwe handitika ari pachigayo achigayisa chibage ndokurova an extra mile zvisingaitwe nevamwe vagayisi zvekuti kumhoresa nekutakura saga nekutaura nyaya uku kuti nyasomiraya pandidindi izvozvo murume akati handikusiyi ofisi yaari kushanda ariko zvino izvi zvisina maqualifications but kuziva chete zvekuita nepaaishanda iko zvino pauri kushanda handipo pekupedzisira ungadai vakabva kudhara. Can you imagine kuti already mwari vakatotuma umwe munhu angadai akakubvisa ipapo but hauna kumubata zvakanaka. Ndokana ndakakuudzai nyaya idzodzo kuti gadzira ukama nemunhu usati zvakuonekwa, kana zvakuonekwa anoresista. Vanhu vese vane mari vanovaka ejurawo kuti wese angouya chero chimuda haana shuwa newe. Kuti upapinde pavakwa jurawo ngari vakwe wamo. Ndinonzwika gona kunyumwa kuti uyu munhu wakuda kusumuka mafambire vakura waita ukama yezvaanoshaya kuti ndiri kunetserweko zvangu zvandisina chinhu waramba wakati kwati paanorivaka jurawo anoona urimo makutobatsirana kudzinga kuti vanhu vanonetsa samari. Nyumwa kufamba kwaMwari. Farira vanhu musuno ndakapaka pane imwe nzvimbo pasame levy ndobva ndaenda kunotenga zvada kutenga ndobva mwana wandifonera tinoda kukuonai muri kupi ndikati tiri pasame levy nobva wabva wapakawo ipapo bva wapinda wakunditsvaga ndakati handa kutobuda manonoka mamuchiri kupi zvikanzi tambosikopaka apa but tanga tichinetswa nda kwemalicense madhisk aya radio aya nechinhu ndokubva ndazodzokawo navo ndichisvika pane mota ndakachingurwa nevarume about 3 ndimere vatamhoresa nave vatafara ndokupira kutorwa makadzi nechingati ndikuone mandiburitsa mupepa muda kuita sei monadi kana kutofara zvedu manatsvaga vamwe ndikati uya mundibatsirewo yamirire panapa titorwe takawanda nevanga vasingafanire kubudawo ipapapo ndomba vadi vavakokwawo kuti vadi vabude. Ndokubva vafara ndokubva tadita takanzwa zvakati chingokurukura zvavo chingotaura nyaya tapedza pai. The following day ndakadzokera ndava zvandaida zvanga zvisipo zvanzi mangwana zvinenge zvapa ndadzokera saka ndakadzokera ndina sekuru vangu hanzvadzi yamai nyamshwaiziye ndangosvikopaka ndikati na sekuru chisarai ndakudi zvanzi handogara zvangu muno muzukuru chimai ndobva ndamhanya zvandavasiya vari mumota ndichidzoka kuda kungonobata dhoo kudai so zvikanzi mumwe vanjo timufundisi kana ndikati kanzi handimuri kupinda mumota ine mutero wakaexpire. Akati wakaexpire ina asina kuchekawo kuti waexpire zvishuwa wanga wakaexpire anga asinganyipa mwana nono.
ati wakaexpirini vataura mwedzi uripo ndikati very sorry. Kazi vachatombo kuregedzai muchienda. Indokubva ndaona zviri paari ndikatanga nekutaura izvozvo izvi anozoda kundiisa pakona. Ati manje ndiri kumhanya saka ndoita sei time yangu yandisiya. Saka ndodii zvikanzi manje hatinokurumbidza hatimbononoki chop chop totorwa mumba madii zvenyu mumba maenda. Ini sure ndamirirwa kwandiri kumhanya. Kutenga mutero haizi problem but guva pauchanyora pandirini vambononoke zvomufundisi makutononoka angadai kutopedza ngati okay imari $30 wandaverenga mari nobva ndamupa. Handi akanyora bhadedza umwe wake zvikanzi uya unyore mufundisa ndomba mumba yabhati pamotikari mbati akakudi iye mva kusumuka mva akuenda. Akati kwewo akutoenda zvikanzi andakuenda. Akati ndingataure newe here zitaurai. Ndakati konyasha pamota dzese idzi kuzoziva kuti iyi ndiyamufundisi. Iwo pandoti ndanonoka ofisi yakazara kuti paso nevanhu. Vamwe vachadzokera ndisina kuvaona. Iwe ndokunzi naMwari enda unoona mota yake ende mutero ngawange wakaexpire. Tigumira panapa so denga rakatarisa nengiro nhasi tiri tese. Une 2 madhimoni ari kukunetsa. Nditerere zvikanzi zvoni but mufundisi kana makudaro munotikurudzira kuti tiite basa. Ndakati handira kumboramba $30 iri kunyorwa pe. Ndiri kuti $30 zvayaenda kukambani kwaunoshanda ichauya kwako mari ichauya urini. Vanhu hatomboziva kuti anovapa mabasa ndiani ende anovadzinga kumabasa ndiani. Mufundisi muri kuteera angadai asina kudaro. Ndiri kuti kunge Mwari vambokusvitsa woona zvakashota pamota yangu chete but zvakashota palife yako. Une life yakaexpire ndaigona kurenewa. Ipo pano takamira pana kuti munhu afunge kuti asaka ndinangane nayo. Ini pangu ndaita yaunga uchida ndakupa but wakutoenda here. Kune ma-strategic positions ekuti munhu akagadzikwa ikoko naMwari so anodzungaira ari pasi zvokuita. Yese yawaunganidzeko zvinezvi yakuenda kwaunoshanda kweyekumba kwako. Still mwana kuzvibata. Saka mufundisi muti manga musingada kubhadhara here. Ndati inotori nawo izvozvi but ndiri kuti wakwe watopedza here ndozvega zvawawana here. Pazvipo zvese zvamweya mutsvene chavapiwa ndicho chekuti unosikoona kuti pamota yamufundisi pane chakashota. Imi pese pawagadzikwa naMwari noidza kuti zvii zviri chero chisuka maplates vaenzi vanouya ipapo ngavadzokere vaine nyaya. Mwana wepo here kana chii. Ndokubva ndakutsanangurira kuti Abrahamu achiona kuti mukomana akura haasi kumbofunga zvevasikana. Zvikanzi Erieza uya panapa enda unomutsvagira mukadzi arore mwana. Zvikanzi pika kuti haunditorere vamwe vanhu. Zvikanzi andopika ndokubva aenda ndokunomira patsime so. Zvikanzi anenge auya pano Jehovha akati munamato Jehovha munhu anenge auya pano ndikamuti ndipowo mvura yekunwa yangu inini akapa nemangamera asina kukumbira ndiye mukadzi watenzi. Ane nyota panapa ndini but anozofunga kuti kana munhu ane nyota nezvaanofamba nazvo zvaane nyota ane pfungwa dzinopindiridza asingangoti chaudzwa ndo chaudzwa ndo chanoita chaudzwa ndo anozofungawo. Ndiri kunzwika. Saka Rebeka achiuya haana kuziva kuti ari kupinda muteritori iri set up.
ari kufunga kuti chinowanikwa kutsime imvura chete nyamba this time kutsime kwaiswa marriage. Ndinozwika mushe ndokunzi ndipo mvura akati nemangamera kana maanayo nemangamera ane nyota ndokubva apa. But hondo iripo ndeyekuti wacho anoda kuroora handiye anoenda kunotsvaga. Ndo misikanzwa iri pavhesi iyo. Iwo wakamirira kuti kandazomuwana Isaac ndigoekta kunotumwa chembere yakaroora kare ine vazukuru vakatofa, ndo inotumwa kunotsvaga wokuroora anoroora wacho akavigwa kuitira vanoekta. Ndinodzika zvakanaka, ndinodzika zvakanaka. Iwe uchiti kana ndazomuwana ndo behave zvakanaka nyamba kunotumwa vamwe vasina kufitwa nokukuroora wovabata rafu. Unoziva here kuti anokuroora uyo akaberekwa? Wadizwa? Kubva nhasi ukatanga kudzidza kuti munhu wese wandinoona ndoda kumuitira zvakanaka, haumboda rimwe gore futi usina kusumuka life yako. I'm telling you. Rega kumbobatwa kumeso ne-outside appearance. Nyika yakadzidza kuviga zvinhu zvauri kutsvaga. Chisekuru icho chichi ndiswere panapa kucherera mvura. Toda zvawakomana izvi. Position. Ukabvunza mwana ari panapa vakaroorwa nevakaroorwa vari kuenjoy mamarriages avo, ukada kunyasotresa pamakanosangana so ndijehovha anga akazvironga. You can imagine tidai wakangononoka kusvika ipapo. Izvozvo zvekuti munhu paafunga kuti ndaakuda kuroora onzwa kuda kuenda kune imwe nzvimbo kwauri kuwanikwa iwewe. Ndakambogumbukirwa nemumwe mufundisi sekubulawayo, tanga taakushumira vanhu vawanda, ndokubva angouya ndokubva namuti yaushumire, ndokubva ashumira. Amene zvakaitika kuzuva iroro vanhu havana kunyazopawo nandi zvakafamba sei. Mari yakauya ndokubva yaenda yese kuma-expenses epanzvimbo pataiitira. Ndokubva ndaapologiza kuti ndina urombo, hatina kugona kupfuura mungala wedu wepasevhisi yega yega. Mwari uchatibatsira tiwane sambulo tinoita. Haana kufara, andingati akatsamwa zvangu but haana kufara. Tambudzika zvangu namai saka maita sei, ndakati chaziva. Ina handitori nawo, ndepangwa handina, ndada kunzwiririra. Ndokuzomira ndokutsvaga ndovatagadzirisa. Relationship inobva yapfuurira pamberi. Ndoda kuti uone zvinhu zvinoitika. Now, unoziva here kuti kugara kwatakaita pana kanishandise mufananidzo wemunhu waMwari, because I respect him so much. Do you know kuti munhu waMwari vagere panapa ndiri kupa illustration iko zvino izvi, ende mese muri kuvatarisa muri kuvaona, right? Chero ndikasaburitsa $2 kuvapa, but izvozvi zvega ndakonzera kuti vachiva nezita muhope dzako. Uchirega kumuka uchiti ndaona mumwe murume,
Do you know kuti vanhu vese vari murume mbazosvika mukadzi mbazosvika vanhu ivava variko? Amekanda kutsanangura zvinhu zviri kubatika panapa amekanda vanhu ivava variko. Chinosaka anzi mbva pasvika umwe murume kunga asina kumboonekwa haumuzivi kuti ariko. Iko zvino izvi tikataura pamusoro papastor Mutemererwa, maane picture yavo, maane zita ravo, zuva ravanoti bha kuhope, even Jehovah achikutuma haasisiri umwe murume. It's a strategic position yekuti havachanopinda muhope dzevanhu vari murumewo, vakunopinda muhope dzavanhu vari mufundisi ane zita anozivikanwa, ende atumwa naJehovha kuita chimwe chinhu akuziva kuti kupi kwacho kwavanowanikwa. I'm just trying to let you know kuti ipo pano pawakagara zuva ranhasi nemasekonzi iwayaya inzvimbo iri strategic. Unonzwika mushemushe? Ndakavingwa nevamwe vanhu vakandiudza kuti ndarota ndichinzi ndipe imba kune umwe munhu, ndobva munhu achindamuona pana ndakumuziva, ndakati basa remweya yakaipa. Dzatomborotwa ende achida, but picture yacho ishayirwa zita. Unoziva ri besides kufellowship naMwari kunge uri panapa Mwari vari kuti uonekwe. Ndakandotara zviri kubatika panapa. Izvo mumwe anonzwa kunge ndarasika, ndotaura nyaya kunge munhu ari muofisi yomuridzi. But zvigotanga kucreata ukama. Unoziva here kuti kune vamwe vanokudzwa zvokuti inini pache zvangu handaizombofa ndakawana kana nhamba dzavo. But pandakasangana nemunhu waMwari ndakaona nhamba dzandakati une shuwa ndedzavedzi, ndikanzi kandifone mutaure naye kuti hallo nai ndimi, zvikanzi kune vanhu panyika vanoshanda semaconnectors. Usambofa wakafunga kuti unorarama wega kusvika wapedza wega. Ende vamwe vacho vanhu vanodaro so haumbofungiri. Akati ndaziva zvokuita, ndakuda kunogadzira ukama kuti kana musi warinopera ndava rinopera, musi warinopera. Emaimbodawo muri paseri penhirikini mubasa remuridzi muchidawo zvozvo. Rinofamba shoko kuti mai vaye veminwe vaye vadzoka. Nyamba pawaishanda apa Mwari aiti fanotsvaka ukama navanhu ndava uchabva pano. Ndozinga zvakanaka. Ndikufunga kuti ndikukutichai life. Neno kana zviri izvo. Munhu wese wawaona usabatwe nembatya dzaakapfeka. Ane zvinhu zvako zvakavigwa naMwari maari. Gona kuti munhu wese kwete tu one uchifamba uchikolekta zvakaiswa naMwari zviri maari zvisiri zvake zvako. Munhu wese waunosangana naye mulife ane tunhu twako. Chiri kusaka tumwe tunhu tisafambe mulife ka indoda kukupa zvinhu zviri practical. Munhu akauya kwandiri takadedzwa neimwe hama yakambotidedza pane imwe nzvimbo, tiri kune imwe nzvimbo zvikanzi madi kumboya kumba timbotandara zvedu tichingofara. Ndokubva ndabvunza kuti alright tiri kuuya kutanga nguva iyi, zvikanzi nguva yakati.
Oh, ndichisvika pai ndokuona haikona kutaura paiswa midungu yemabreastens nyama dzaiswa akati goche kuti musi wacho nhasi nango kudi kuzvitsaura otherwise taigona kuti tenzi batsirai right ndokusvika pai ndokufara ndokudii zvikanzi nguva yatanga tichidai yadi yakwana ngatichikurukurai abatanga kutaurwa zvakati takutaura nyaya dzichidi takudzidza shoko. Ini handina hangu akandiudza kuti maybe ndaitwa main actor ipapa, asi ndakangoona kunge ndaiswa pasenta kuti Mwari chindibatsirai ndokuita kabasa kanga karipo ndikupedza. After munhu nobva andi approacha zvikanzi mufundisi ndibatsireiwo, ndokubatsira nei? Ndine problem yandinayo. Problem yayo ndeyechii? Andizive kuti sei vanhu inzwa sei vanhu vasingandifariri, vanhu havandigamuchire, vanhu havandide, vanhu havandione, havandinzwi. Ndobva ndabvunza ngati iwe musuye 3 days ago I remember ndakakuona tiri pane imwe nzvimbo. I was there. Okay. Ndobva ndamubvunza kuti tapedza pai wakazombofoneyawo here kumunhu uya akatidedza kuzodya nyama kuti thank you kana kutexta message? Because inini main actor ndakazosaka imi mese muye ndakatenda iwe ndokuwana nyashawo dzekuti kunyangwe ameno ungadaiwo usina kudedzwa, but nyasha dzakadaro dzaitika thank you anomuti airtime text message imari kugotendawo kuti nezvawanditira zvawaita basa andina. Ndikati kuti unyasoona kuti vanhu vakuti vane mhosva vese havana mhosva, uri kuzviona here kuti kunyangwe nepaunoitirwa zvakanaka wamuwana hwani pasi pezuva nokuti uyaudye nyama yangu thank you chaino kunetsa hereroya handiri kukubatsira ndozviziva hakunyarara zvako. Urikuona zvinhu zvidiki zvaunoregedza kuita wakarasikirwa nedzimwe shamwari dzine musoro. Dzidza kuti ukasangana neshamwari yako yakachena taurawo. Ndava mangwana akachena anotsvaga mumwe anodini? Even Mwari pachizvake haaite minana nevanhu vasinga appreciate. Kana Mwari achida thank you, what more vanhu? Hallelujah. Inoramba iri nyama vakasodaiso kana vakadaiso. Okay, zvauri kuita zviri kusaka vanhu vakudaiso. Ndeapi maareas aunofanira kuti upolishe? Ndava pawakagara apa iposition yekuti unofanira kuishandisa kucreate marelationships. Izvo zvinatofanira kuziva kuti vamwe vese vakati Makandiwa hatimodeta kadii kwamutemerera wandoenda kunorara. Nduye. There is a position, there is a place ordained by God for you. Zvimbo inouya sofunga kuti muranda wekandasi ari pakati pekuti ari kubva kuJerusarema ari kuenda kuEthiopia, pakatapa ndo pakatumwa a prophet, a man of God. That was a strategic position yekuti usati wapinda kufuture uchibva kupast, pakatapa ndo paura. That's where you are right now. God is correcting a lot of things. Wakagara.
iwe unofunga kuti life inochinja kana wasumuka wakubata-bata wakagara so but uri panzvimbo iri strategic, life yako inenge ichishepeka. Ndinokudzika zvakanaka. Kune nzvimbo rega yakunyeperera kuti pese Abrahama anonzi ibva munyika yamadzibaba uende kunyika yandichakuratidza ndigokuita baba wamarudzi. Saka akaramba ari panapa anongoramba ari kuri baba uwo, but akada kuita baba vamarudzi otokwira bhazi kuenda kwakaiswa ubaba hwacho hwamarudzi hunotofambirwa. Usangosvika pese paunongoshorwa ungoti vanhu havandione. Jefta arambwa nehama dzake wakasumuka akaenda Tobi. Vari kuTobi vakati wauya mucheki mukuru, ndobva vamutora vakaenda naye kuhondo akave army general. Kumwe achinzori mwana wepfambi but kumwe kwaakaenda akapiwa rengi inotyisa. Hakuzi kwese kana hama dzako dzisingakuone kune vachakuona chete. There's a place for you. There's a place for you. I know one pastor. Aka apply kuti aende kune province kuti aite mufundisiko. Apply uko zvachigoramba. Vazodedzwa nomuoverseer. Zvikanzi uya. Ndobva afona zvikanzi ndasvika baba vanzori pamarobhotsi akati vainobva vasvika nemotikari vasvika akamira. Auda kupinda mota zanzi aimbomira mishando kungopfuura ndikudzoka nepanapa ndikutora maimanje. Sava vari panapa. Ndokubva overseer uye waenda akadzoka after 2 hours. Ndokuona mufundisi uye akangomira hana kugara. Zvikanzi pinda mumotikari. Hana kuzomboita interview. Kuti pandakusiya uri 2 hours ndadzoka akangomira. Iye hana kuzoita interview. But already unonzika zvakanaka. Wapinda muteritori yakafanoiswa misungo yekuti kana akabehave so ndomutora. Iwe unopinda usina ako advisor. Ndo inonzi timing. Pandabata pamanje ndo panonzi the steps of a righteous man are ordered by the Lord. Kungobva nhasi bedzi uchisumuka pabhenji rawakagara apa, the next step yauri kutora is going to be ordered by the Lord. Auchangoita chadzimira zvokungoti ndinozviona tasvika. No. Kwese kwawananga uchibva panapa ndo Jehovha kwaakataura. Ndinozviziva sei kuti pandiri kushanda ndipo. Ndinozviziva sei kuti chechi yangu ndiyo. Ndinozviziva sei mukadzi wangu ndiye chaicho wandakaroora. Ndinozviziva sei. Kana iwe uina Mwari chero wakaroora ari wrong, anonakira izvozvo. Nditerere chero akanzi anopenga sei, iwe haufare here kunze panonzi pane benzi apa hapazi kupfuurika. Pane benzi arova vanhu zvokuti iwe osvika pauri nyengetedza rogara pasi vanhu vopfuura. Zvikonzi dai pasina nhingi. Haufare here kuti nemapengero ese iwaya ndokubva anzi mumaoko mako njo agonziwo munhu nokuda kwako. Unoshamisa iwe. Mauri mune simba rausingatomboziva. Wakagadzikwa naJehovha ipapa pane nyaya. Ndakamutsanangura rangu chitaura kumacouples, taura pamusoro pemumwe murume akaveza nzou yake ndobva aigadzika apa vaenda pambari pashow. Saka vanhu vaitora mafoti zvesculpting zvezvi, vachitora zvimwe zvidhori, zvimwe zvinenge zvichii, zvimwe zvinenge zvichii.
ndobva wasvika pane chake songo chaongororwa zvikanzi ha pamamax ndokubva anzi you are the champion. Wataka kuputisa zvanoputisa chimupa maruva chifara vachidi hande painterview zvikanzi waburitsa sei wakagona sei zvikanzi it's very simple. This is not an elephant, it's a stone. I just found a stone and I took away everything that was not an elephant from that stone. Ndomara sara ne elephant. Rinongori dombo ndokubva ndabvisa zvisiri nzou padombo ndokusara ndane nzou. Rikudzika hakuna munhu anouya mulife yako akanaka kare. Kana akanaka kare vakamunakisa ndorofana kunge vainaye. Rikudzika re mulife yako piwa kunyangwa nemisoro isingadhonze but wobvisa kunonzi kupenga kwacho wasara nemunhu wauri kuda. Inini ndo basa rangu manje rore. Ndo rangu manje andira basa kuti vanhu anonzi kana anonzi anouraya vanhu achita vanhu vokudya. Ndoswera naye. Bozi ndinoziva nature yeministry yangu ndakatumirwa vanhu vane ma-issues. Andakutumirwa vatsveni. Imo muno muministry muno mudai waiziva kuvheneka imo muno mu. Jehovha akatibatsira muZimbabwe. Mune nyaya mukatumzo kuti hakuna kumwe wangadai vachienda. Aikaze. Ade mwarane nyasha. Wapiwa simba rakuti kunyangwe zvakanyangana. Ndisvikawira maoko mako. Unobvisa kuipa kwazvo. Uchisara nekunaka kwazvo. Ndakamira pana natara word. Kungoti interpretation ndo inosiyana vamwe havagoni kuinterpreta kusati munhu ari kureve chii. Panambotaura paya pekuti ane kenza ndiye anofara asina kenza hafari. Chikodzero ndechekuti vanhu havanzwisise kuti pastor sometimes ari papulpit panapa anoshifta opinda mu 2 years to come. Otanga kuparidzira munhu ari ikoko asipo panapa nhasi. Ndinonzwika? If ndikati vari barren fambai muye. Ane vanawi haatoziva kuti kune barrenness inokutendera kungowana quantity but usina quality. Uri muklasi yevanhu vasiri kubereka. Kuti panziva nevana kuti uti vana here ivava. But ndikati vari barren fambai muye kuno. Ane vake kare akazadza imba auye. Nyamba pane demoni rinonobata pa quality but quantity chidizva pa number pa numeral. Haiwa unongo chidizva ko. Barrenness imi ndakakupa ivhesi kai ndikakuudza yakuti Hana even wabereka chi Samuel pakazoita vhesi inonzi and the Lord visited Hannah and opened her womb. Atombobereka Samuel but akuda kubereka vamwe vana panonzi Jehovha akamushanyira ndokubva azarura chibereko chake. Wanga achiri muklasi yevanhu vari barren ndiita ine mwana. Dzinovakwa dzimba dzinofambwa nadzo mota nevanhu vari chizva vari barren. Kunge iripo hwana zvinoti makubereka. Anoitwa mwana naasingaite vana. Quality is coming to you now. Quality is coming to you now. Quality is coming to you now. Receive it in Jesus' name. Ukavepa nzvimbo, ndakupedza. Ukavepa nzvimbo yakanzi naMwari enda. Genesis 26 verse 12. And Isaac sowed in that land and received 100-fold. In that land, time
time yedrought mvura haisi kunaya zvinhu hazvisi kufamba vamwe vari kutiza kuenda kuijipita but Isaac anonzi naJehovha regedza kuita zvakaita baba zvokutiza nzara iwewe rima akatinga mvura haisi kunaya zvikanzi ndati dini rima ndokubva awana kwete zvinongowanikwawo kana mvura isina kunaya but 100-fold isingawanikwe mvura yanaya being at the right place. What I was going to say, Isaac wakakohwa iyo mvura isina kunaya. Deuteronomy 11 verse 11. But the land whither ye go to possess it is a land of hills and valleys, and drinketh the water of the rain of heaven. Nyika yamakuyenda kunogara inyika yamakomo ende inonwa mvura pamvura yedenga. Kandipedzere confusion iyo. Pane minda inomirira kuti mvura inaye but kune minda inoenda kunonwa mvura isati yanaye. Vana baba nana amai, nyika yamakuyenda kunopinda inoenda kunonwa mvura semombe. Inyika yekuti chero kuine drought iyo inofambira mvura. Kubva nhasi manhera anhasi pawakatsika ngapanyorove nezita raJesu. Chese chiri mulife yako changa chisingabereke ngachibereke. Iwe bereka, mota yako ngaibereke, imba yako ngaibereke. Zvese zviri mumba mako ngazvimultiply. In the name of Jesus. Nokuda kweservice yanhasi wapiwa power remultiplication. Ndanzwika zvakanaka here? Zvese zvausingade zvapera zvaunoda ngazviwande nezita raJesu. Jesus said, behold, I give you. Ngatomberere Jesu.